Kuviringwa chete, ndikaviringwa chete, I can respond fully because I'm very line commander and I'm well trained for that. Kuti usandiviringa please. Chete handidi zvokuviringa. Ngati kuviringa. Kuviringana ndokwandisingadi. Aya kuviringwa nangu handikudi. Izvo ndo chinhu one chandisingadi muupenyu handidi kuviringwa. I'm a peaceful man but ukandiviringa peace ndinomboisa paside. Tida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Abasa richienda mberi ndichida kutenda zvakanyanya nekuda kusubscribe kwamuri kuramba muchiita. Ayo ndichida kutokukurudzirai kuti kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ayo ndineka kumhanya nekuti ndakamira na heavenly commander anditi commander vedenga pahondo yekudenga, Prophet Madungwe. Prophet makadii tiri makadiyo mazongo tadza kurowa maoko kaiwa ami komanda yonzi kuchukuchukuchuku asi hamuna mbonorowa here maoko pamba ami komanda anzi wano makadi enyu ami komanda aiwa makadiyo kuti zvityise inini handisi pofu hamuse pofu here aiwa handisi pofu muritori nenyembe aiwa hata manyamist emaprofit manyama maprofit alright ndoda kumbobvunza tiri papo handiti ini yedu inenge siri interview yedu inenge ringori conversation interaction interview chirudwa ndechekuti vanhu vanzo muprofita ataura kwatiri zvakafanana izilongo muprofita achitaura is the same. Alright so imimi mune uniform here yamunopfeka kana muri kudenga isusu kana kuti alright vana veIsraeri vakafamba vakanosvika kuCanaan vasina kuchinja. Spiritualists we do not change. Zvauri ndo zvauri. Osaka but mune hembe dzamune makatopfeka pamwe. Yes, a spirit man inotodress. Andori munhu alright in fact. Antongopfeka. But samunopfeka sani tikataita samakomanda in chief general. In heaven tongoshandisa nonzi marobes. Marobes. Spiritual robes kuti it's like a spiritual thing kuti unobva wangocover. So zvakaita kuti Adam naye vatadza pakabva patsvaka vamashizha because they were not my army commanders. Alright. Saka ese ma-angelic wear that garment, the spiritual garment ravanopiwa. Even God wears the spiritual garment. Ronzi naDaniel ndakaona the white garment, ndakaona chinonzi garment chinofanira from top to seri gauni rare kuti munhu akapasa kuchikoro. Not Rema Apostle. But I'm not against Rema Apostle. But seri vanhu but yeta havazoisi ndokwa vakatora the standard yesiti havazoisi yavanoisa yechikona kone but that is the garment yekuti ndora munotori naro pamwe yezvo ndora tinopfeka in the spiritual realm kana ndiri the heavenly command. Alright ndoda kumbobvunzawo mubvunzo umwe handiti makambointerviewa kare neanonzi Oscar Pambuka ozvinezva ari mukati mukomana uyu handiti makanga mazviona here pamweya kuti rimwe remakore aizopinda mukati uye ndoda kuziva kuti can you predict kuti saizvose Uncle Saint kuti next year kana next year but one Uncle Saint vanenge vari papi? Alright, that question mawanza to a wrong person. In normal I don't stay much in a prophetic office. I say I'm the Evelyn commander ndiri munhu weuntu. Alright, say same to prophet. Prophet, alright. Prophet kana ndiri muchechi totoparidza ndoshandisa title yekunze prophet. So title isina power yekuti aiwa inayo but under the office of Evelyn commander yava lower part handikwanisi kudzika. So kuti nditi prophet vanhu vandondidzikizira. That's why muchinobva prophet it's now like a name. Prophet Madungwe, it's a name yatokwana. Then was the Evelyn commander title yangu chaiche. Saka under the title prophetic. Aiwa aichatobvira tovazita. It's like you can't separate from like samuri kureva kuti hamuoni zviri mberi kwangu. Ndinoona but to me it's not something that I can focus because I'm the Evelyn commander. It's a minor issue. I'm not saying the president is the president but anonzi is a chancellor. So makambonzwa achinzi anoshandisa kuti chancellor anonzi president. Chiro kaino crown on kunonzi president vekuzo crown but ndiye mukuru wezvikoro zvese. But anonzi president vasvika makambonzi chancellor anonzi aiwa zvimaposti zviri pasi zvavakangopiwa. Saka zvimaposti zviri pasi. Maposti zvokuti prophet. E.g. example maprophets tinawo maprophets atinawo ana Hubert Angel ana Makandiwa ana all those prophets. Muri kureva kuti ana TB Joshua may he so
continue resting in peace. Yes, he qualified for FNTP. Vanoadikiwa munhu. No, alright, kana tichiti kwandirika munhu akaita a prophet akagumira ipapo, it's a major one kwaari. But ndakapfuura saka zvazvo that's why makaona ndakatanga ndiri a prophet. Ndibva ndazo-upgrade on the deputy heavy army commander svika ndazosvika pa-army commander. Ndo the title yangu inoshanda kare ndo the heavy army commander. Saka right, it's now above, I'm now above a prophet. Even but as anyone like Moses was not a prophet, he was above a prophet. That's why aiona Mwari was above a prophet. Saka wabuda mu level, that's why mjeno no one sees God. Ina nambo a human being cannot see God. Andidika. So which means imata munombona Mwari. Ayo ndikuna talent aoni Mwari, a human being. Alright. But kandabuda in the form of yekuti ndava level rangu ndakuchiona Mwari. Because the Bible does not contradict. No one ever see God. But Moses anima event aiti ndakaona Mwari. Hakuna iziva Mwari face to face kunze kwa Moses. Achinotora mutemo wacho na the back. Saka I operate in two offices. The lower part Ndiye prophet. Moses, I've made you like a God. He was God. Alright. So I like Moses. I'm more than a prophet. Moses was God on earth. I don't Mwari Moses. Like Jesus was God. Saka that kana wabuda kutoa Mwari. Ayo inini nansi level kwa Ndiri heavy army commander. Right? Ukabuda mu that office yako yekuti just an ordinary a prophet. Wakusvika ma levels. Ndamu office of heavy army commander. Tiona Mwari so easily. So easily. Kwete zvokuti munoona Mwari. Ayo akuona Mwari chaiko live. Kwete zvenyu zvoku Ayo prophet ndoti munatso sana. Prophet ndiri kukuona izvo. Muri kutaura. Ndati muri kuona Mwari live sezvandiri kukuona izvo. Mwari vanooneka. Ndikabuda mu office yangu. Alright. Imimi. Ndinovaona. Alright, recent I was with God. Musi Friday, God was on earth. Mwari vaiva pano panyika. Yes. Nemusi Friday. God always visit. Mwari hazviti kuti zuva. Makaona vakupi makasangana naMwari. Alright. Hoteo here kana kuti. Alright, normally alright, regaititi I was in Zimbabwe on Friday ndichinamata. Ndiri muZimbabwe. Then I was splitted into two. Then God appeared to me. Then after that, with all of a sudden, we were transferred from African nation to the Arabic nation. Then we had a meeting. I was splitted. The spirit man was now transferred to the Arabic nation, Israel. There we conducted our meeting. All right. Tikapedza. Na Mwari. With God, direct. Musi Friday. This Friday. Nothing ended. It's 18. Saka tikadzokera Friday. It's 5 days. So it was 13. 13. 13 on Friday. Yes, 13 Friday. I was with God. 13 October. Yes, October. Saka trukuti. Dzaiva nguwai pamakange muina Mwari. Ende maka splitter maiva kupi. Maiva kupa muna adzimai here kana maiva goma. Normally atizonyanya kurelease more information. Tinenge tiri authorized. Sezvangonzi prophet was in a prayer at undisclosed venue. Atitika zvatopera. Then takuchinda the party yekuti chii chakataurika meeting ndo the message yatinofanira kudzoka nayo. Because ndikaudza kuti I was pakati nabandajika maputi nabandajika chakati it's now a crime to me because ndakuchinja focus ndakunza pa ndofa kudzosera kuna Jesus. So chii chakaitwa transpired when the Lord, what was the mission of the Lord? Alright, we were, this is the second, this was the second God's visit. Ichikontinua ye part 2. Ye part 1. Pani part 1 ya 2016 20 October yakangodzoswa futi zvakare part 2 kuzodzokoro. Alright, atingati kudzokorodza, it's a continuation sezvakanonzi naJesu. Mitemo yandakupai to love God and your neighbor ndobva ya upgrade. So it was upgrade of the 2016 when God descended, then he said, I have rejected this world because of your sin. Tapedza kubva ipapo then ndobva the world was rejected. The signs dzikatanga unongwa 2019 COVID, vana Russian war kusvika tasvika pa Holy Land iko zvino kuIsrael. It's a sign yekuti God has rejected the world. Vanokati madumwe anopenga, madumwe akazoti, but as I said, things is happening. Ndakataura ndikati God has rejected the whole world because of your sin and the consequences are coming. Vatafamba 2019 things, peace never reigned all over the world, even up to now. So God came again, mswacho. Then God said, I have forgiven the world. Ndozvakafambira Mwari kuzoregerera the world. But pakaiswa the condition yekuti after 1 year, so kusvika next year, God's anger or the realm shall be reduced. Okuroti next year muna muswa 13 October. What I told God kubva ipapa this season kusvika next year this season.
God shall forgive us gradually. Inonzi gradually, right? Tukuti mbichana. Amusungonzi, zavani kuti munhu ari pama sanctions angonzi ka1. Alright. Because Mwari vanochida kuona kuti respond yenyu. So now we are now forgiven. The peace is now about to come. Mukatarisa takaita First World War, Second World War. Panoitika disaster the whole world. Even mukatarisa Norway kuti nyika yomboparara. Pane pachitanga inonzi new order. Mwari vanenge va rejected. The sin rate ikaita very high. God rejected the earth. Pombo itwa cleansing process. Say First World War, Second World War, nguva ya Noah, nguva yana Sodom ya Abraham pachiurawa Sodom ne Gomora zvakare. Anditika even nguva ye exilic panofiwa zvisingaiti. So I can't stop that, but it is the law of God wantinofa. So panofiwa zvisingaiti. That's why murikona since 2019 kusvika patasvika blood ka atichatauri vanhu vakafa COVID vana Russia iko zvino the Holy Land. But God has promised that I am now returning to the earth zvakare. Kuti Mwari vacho vane ukama. So kurati since 2016 tasina no ukama hwakanaka. So many thanks to the evil army commander. Because dai ndisipo my pera mese the earth yagono toparara. But through the evil army commander I have appealed kusvika pandasvika kuti aiwa no Mwari forgive them. Sezvaita Abraham paSodoma ne Gomora. Samuroti kuregererwa kwatiri kuitwa kusaparadzwa. It's through because of you. Through Prophet Madungwe and Christ. Let me go to the Bible. Potiphar akaropafadzwa akapfuma not because of him but papa ni munhu ane nyasha. Who was Joseph? Angani ukama na Mwari ndiye akaita kuti even the whole world yakanosaved through Joseph, one man, not the because hapana, because even Israel vakasiwa angani nyasha ndi Joseph. Mwari vakazosave the world through one man. So panyika panotaura kuti ndiani even paSodom Bible panonzi andingaregi kuudza Abraham zvandoda kuita kuSodom. He was a friend of God. Akatoudzwa ndiye one person akaudza zvaida kuti wana Mwari. So tine vamwe vanhu vekuti vari panyika kuti ndiye anenge achinzi ndiye munhu wandiri kuda cheti. Saka munhu iyeye panapa ari kudiwa pari zvino ndiye. Ayo ndi Prophet Madungwe zvenyu zvokuti Mwari vamwe vese ava mungadiwa zvenyu. But kuni ari kudiwa anonzi my servant. Zvana urati Israel wese vanaidiwa, David ndiye aidiwa. Even after my kings aiwa David ndiye the friend of God. Vamwe vese ava vangadiwa zvavo zvakafanana kungodiwawo kungodiwa. Alright, pakudiwa pane ma 20% wenonzi more than 100% only Prophet Madungwe ndiri. Imimi ndimunonyanyodiwa so God looked on earth vakati no, there is my heavenly army commander. So because of that world order ngaichi boss taifa ustombodonza cheke kuti chinetsekana usingaiti, but I appealed because of my grace. So ndataura kuti Egypt yese yakasaved because of Joseph. One man can save the whole world. Sa muri kuseva ndimi pari zvino. For the current ndini zvechibaba chacho inini Mwari vakatarisa kuti paita muranda wangu Abraham chake akanzi Sodoma andingaiparadzi ndisina kuudza munhu wangu. Yakaisiri yake Sodoma. But kune munhu ane privilege yekuti soka anongonza aiwa andingaiti chimwe chinhu ndisina kumuudza. Indi munhu kuti Mwari vanoti aiwa zvimwe zvinazvi zvinofana kutanga zvasvika munzeve dza Prophet Madungwe our heavenly commander. Zvane papa tista kuchiwe. Aiwa apana basa ndiri kutsanangura. Yesu vana vanonzi kuti ndoda kuti tiende pamwe. Anditi pane mukomana achangoshaika anonzi GARRY Mapanzure anonyanyisa kuzikana anonzi GARRY Mapanzure. May his soul rest in peace. Chitoti our condolences kufamily yekwake. Munosimbotiudza munhu kana achinge apinda denga kana kuti aenda kugehena. Kazhinji ndokusikuona kuti munhu akaenda kudenga munonoke kureleasa information. Yes. Pana GARRY amusati mataura. Ari kupi chimbotiudza kuti atisati ataura ende hatisi kuzotaura. Nyaya tiri kufamba naiko zvino it's God's visit yekuti Mwari vakumboregerera vanhu. Hamusotaura sei muchimbotaura. Alright, the season pazvapindira tine maseason vana kuti tine time kuti automatic level entry inenge ichilaunchwa tikuita nyaya iyoyo yanditika unzai mota dzenyu dzisandire Mwari dziri kushandira Mwari. So apa God's visit yapindo aidisturb we haifaniri kusanganiswa neimwe message. Tikungofamba nekuti Mwari vakauya vakati vanhu ndakukuregerai zvivi zvenyu but musadzokera futi kuzvivi zvenyu. Because ndo zvakakonzeresa tisvike patasvika COVID-19 vana Russian war even yepa Israel. But this is God. Alright, this is God. Alright, I'm a prophet of God. I have one boss. I please God. So ndino release a message and then release. Zvandari release ndizvozvo. Kana tisina tosiya pari blank andifadze vanhu.
kana tisina zvataura nambotora qualified or he failed andina zvandataura, and this story hatisi kuzoipa the update because hatiri kupa update ndeye. Saka vanhu let them not pressurize a prophet because ndikada kuchitaura ndisanzi nditaure ndakutokunyepera. Inini kana ndisanzi nditaure anditauri, don't zip my mouth. So hatina any message yataitwa released by heaven kuti tipite intervene in this story, and we shall not intervene, but we say our condolences nekurasikirwa kwavakaita nefamily member yavo, even nemafans akarasikirwa neartist wavo. We are very sorry for that, but kufa murutemo waMwari, we shall die tese. Tinofane nzira dzakasiyana. Tokasimu yakaimba akati umwe anofa akagwinya, umwe anofa nesimba rake. Kuna Mwari is the same. Saka tinofane nzira, yes tinogona kuti you are so young, but kuna Mwari nguva yetukwana. Tine vamwe even vamwe vanhu vari kufa like izvozvo, like vakafa kuIsrael, vamwe kuna Russia nana Ukraine, vamwe even na 2019. So tringoti may God forgive the whole world because things is not okay for us at the world level. Alright, saka tiri papo chimbotipaiwo ka top 10 yevanhu vakarurama pari zvino. Ndimaimbotipaka kama inonzi righteous chat. Righteous chat haisati yaburitswa current, handisandaipo any information about but hamuna urunyere kupe rwamakanzwa iri pamakataura naMwari. Ininowo zvakamira sei sauncle Saint? Musati mambotaurawo nezvangu pachati. Munoziva sei Prophet Madungwe vachidiwa? Inini when I meet God anditombonetsi, I don't argue. Zvandangodzwa papa, we were focusing much nenyaya yekuti God is now want to return to the earth. Right. So nyaya dzakawanda hadzina kutombotaura. Chero nini handibvunzi, ndingosvika ndogara ndoti what do you want? Speak to me my Lord. Then the Lord Mwari votaura. Hatambotaura zvema-righteous chat, hatambotaura even zvinhu zvanaGerry zvandataura. Nyaya zhinji dzinotaura takataura nyaya iyi ndo nyaya 1 yatakasimbisa. We almost spend the whole day muchingotaura nyaya iyo tichidiscussa nyaya iyo. Then we were transferred even to Israel. Pane zvatakaita in Israel, tikabuda inonzi earth touring patapedza. Alright, saka tiri papo pama-artist emuno muZimbabwe ndeapi ma-artist anonyanyo recognizwa ari kuita kuda kwababa, anogona ari kusvitsa message yedenga aripo currently, and vapi ma-entertainers amunoti kudenga ava vari recognized? Kudenga hakuna anonzi recognized because ese anongodzi matalents. Gospel nemba raga nemba chizvezvi zvingodzi matalents ndezvenyu panyika. Zvane munhu angodzvarawo chibage zvindezvenyu kuti muti hazvisi recognized because haisi music of heaven. Kudenga kunemba with the angelic, so they recognize their music. Aiyepesi pakabuda muimbi, even pakabuda songa imbi manje yeye atosvika kudenga kuna zvinhu zvakadaro ma-fake accounts. Heaven does not listen to our music because haisi music to heaven. Because kana takutora zvokuimba hatigoni kuimba. My angels, they sing better than us. Melodious voice and everything. Saka God does not listen to our talents. Vana kuti wadzara chibage, God does not have any problem with chibage. Ndichenje kuchira chidumbure. Ndezvenzeve dzenyu nepanyama hazvineni kudenga. Saka hazvitoverengi kudenga. Mwari vanongoti matalents ndakakupai shandisai mubatsirikane chete muvarairwe. But chisingadiwi naMwari ndechekuti muabuse matalents acho. Uri muimbi uri kuimba kana zvegospel, kana gospel wozoura nechipo ichocho. Ndosingadiwi naMwari, but music yedu ndezvepano panyika hazvisviki kudenga, is not recognized in heaven. Zvavano kuti standard yatoshandisa muZimbabwe isusu kana kuvakaimba kuenda kuUK zvatosiyana. It is not recognized. Anditi chinhu chaunogona kurecognize kana kuAfrica kuti chishandi kana mota kana inogona kusvika zvane ma-ex-chap akasvika kuUK ashande the same chona kuti haashandi ikoko anoshanda kuJapan kuno kuAfrica. kuUK zvinokaenda vana Honda Fit zvanani hazvishandi. Saka ma-standard akatosiyana. Saka standard yedu neko zvakatosiyana. Saka God does not recognize any music because kune ma-angelic music anoplay nema-trumps nema-harps anonzi panofa munhu panonzwa music kudenga kunofarwa ndo music yavanotera. They don't listen to our things. Saka Prophet tichidzokera hedu kuchechi pane room here yekuti mama-preachers mama-pastors vanombokuinvite kumachechisi kwavo kana kuti makasununguka here kana varipo vanenge vachida kuinvite kuzoparidza? Inoenda kwese. Munhu akanditishedza chero kubhawa ndinoenda ndinoparidza. Ukashedza uchechi kwako ndinoparidza. Anyway, muimba kuti tiite evangelism chimubatsira music yechingodi tiita hakuna kwandoramba. As long tauya tiagree ndabvuma hakuna chero kubhawa ndinosvika ndokuparidzira. Chero zvife zvakashamawo I can come and preach evangelism. Hakuna kwandorambidza kuenda ini as long ndaito authorized by my boss. Saka anyway chero kusiri kuchechi cheko ndinoenda. I mix with the people that's evangelism chiwanzo side ravo. Saka any side kuchechi wese chero kusiri kuchechi ndinoenda. Hakuna kwandorambidzwa inini. I can go under the ticket level I'm command. Hakuna kwandorambidzwa chikada power nakashama ndinoparidza as long ndiri kunoparidza. Alright.
Aiwa, takunzwai. Tinokutendai Prophet nenguva yamatipa yekumbotipa ma-updates ezviri kuitika denga. Aiwa, tinotenda. Ko vakaitawo sana Saint TV muchatipawo here automatic tiri hama kaisusu. Alright, zvinhu zvaMwari hazviitwi zvemagurupu. Dai zviitwa zvemagurupu kam. Dai pamwana wangu. Anopa ndiMwari. Mukaona Prophet akutaura automatic evhele entry. Yekutanga automatic unoshanda wega kuisa mota, motoisa mota kana imba kana stand muwana automatic. Kana musina ipapo munopinda inonzi grace. Yekuti unobhadhara ma-offerings ako nechi after 12 months. Ifa usvika kana at least a certain amount yatinofara nayo. Then wochipe automatic. Then kana usiri ipapo wakushandisa zvemabasa manual. Awakubva mugrace. Wakutoshanda ya manual inorwadza zvakafanana kuti amuna kuti mota ine power steering kuti aisisiri manual nekuti nikagumwe yakutotena ndidika but ikabviswa ya that lubrication yema fluids yekuti manual inorwadza mbabvu dzinorwadza idzi saka ndo yemabasa inorwadza kuti pine saka kana waramba iyoyo aiwa wachinda ako kumanual yemabasa ndarambirwa na Prophet kuti aiwa munochuza mukaisa mota yenyu akuna munhu anombokurambirai kana batonzwanana ka Prophet but rihama zvaMwari muona kuti I don't do by favor chero munhu wakwaMadungwe anokwanisa kumba automatic evalent because haasi angu matickets ndiyaMwari ndezvaMwari saka andipi munhu wangu maybe munhu ane right mwana wenyu makawa aiwa family yangu inopiwa because iropa rangu dini only my family zvavana kuti mwana wapresident paairport anosvika achipfura because mwana wapresident sezvakaita vana vaAbraham anditika vese vaingoropafadzwawo izvo by blood vanokwanisa kuropafadzwa. Aiwa, ndofunga manzwa tichikurukura na Prophet Madungwe. Thank you so much nekutipa mukana wekukurukura. Maita basa vanoda kubatai vanokubatai papi. Alright, ma accounts edu akamira kadai musatira ma fake accounts anditi. Pa Twitter munoenda Madungwe TV, pa Instagram Madungwe TV, TikTok Madungwe TV, YouTube Madungwe TV, then pa page pa Facebook munoenda kanzi Prophet Madungwe Church page. Ndio yatoshandisa pa church line munoya pa 0762311156. Namba hiyo ndo namba ya Prophet unotaura direct namba yefilami command. Asa ndidi munhu anonditira dzungu inengano kwandiri please be respectful chokutanga boss ndinokublock. Andidi munhu anoyachindituka kana usinganzwisisi zvandisingaiti ndisiye ndakadaro. You does not own me and no one owns me. I have the right yekunamata the way andoda zvandikanzina Mwari nditi saka kana una ma contacts angu sayo uchidaita dzungu boss ndinokupedzera. Anditambi newe atina zera nesi atizivani. Izvi ndezvebasa kupedzera na Prophet ndezvebasa ndikuita basa raMwari andidi munhu anondivhiringa ina handidi zvokuvhiringwa chete ndikavhiringwa chete I can respond fully because I'm very line command and I'm well trained for that kuti usandivhiringa please chete handidi zvokuvhiringa katirike kuvhiringana ndokwandisingadi aiwa kuvhiringwa inangu handikudi izvo ndo chinhu one chandisingadi muupenyu handidi kuvhiringwa. I'm a peaceful man but ukandivhiringawo peace ndinomboisa paside. Omovita dealer nemunhu. Aiwa ndikuti peace nomboisa paside handiti zvokwazi kutaura chi but I'm a peaceful man usandivhiringa unini handikuvhiringa Prophet. From Ango Saint TV crew tichitenda asaura vedu ve Fit and Go vatipa chifambiso kuya uzona Prophet Madungwe from Ango Saint na Prophet Madungwe heavily commander chiti much love.